munhu anoda kupindirwa sezvaanoda. There's a clash of mindset. Saka pakunamata tichinzi kunoti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Kuda kwenyu ngakuitwe. Yet ari panyika ndine zvandinoda kuti zviitwe. Ndine kuda kwangu ine kwandinoda kuti kuitike. But ndonzi kana makunamata manje you surrender kuda kwako. Woti imimi Mwari kuda kwenyu. Saka pandida kuti ndebe kusaziva kuda kwaMwari. Kunoita kuti ufungidze kuti havasi kukupindura. Ivo vasi wanamata uchiti kuda kwenyu. But kana Mwari vakuita kuda kwavo kukapesana nekwako hausati wapindura. Ndo pakazouya mashoko ekuti aiwa yacho inononoka. Why? Nokuti munhu aida kupindurwa sezvaanofunga, sezvaari kuda. Nekuda kwekuti munhu anofunga ramangwana asi Mwari vanoziva ramangwana. Vana vadiki vane zvavanogona kukumbira kumubereki votonyimwa vachidimirwa kudiwa. Nekuti mubereki machuo akura akuziva kuti izvi zvakanaka kumwana wangu, izvi hazvina kumunakira. But mwana anogona kufarirawo zvaafarira. But pane vakambokura nevabereki vekudzivisa zvimwe zvawaida. Ndorinonzi rudo. Saka kuinterpreta rudo irworoma unorinterpreta wamuberekiwo kana wazokura manje. Kuti aya mwana ukamudai uri kumuspoila usinomugonera. Nekuda kwezera rake haagone kushanda nezvimwe zvinhu zvaungagone kutrasta muupenyu hwake. So pano tine murume unonzi Naamani. Shoko rati pahondo dzaairwa dzese semukuru weSiria, Mwari the Lord was with him. Mwari vaitova naye vakatomupa kukunda. Ndopauya mazwi anoti but he was a leper. Iye Mwari anopa Naamani kukunda, he can also heal leprosy. So where is the healing now? Uchifamba na bahila ari kutotaura kunze ayo vanotomupa kukunda. Uyu munhu ana Mwari asi mulife make muna but. Ndaitarisira kuti every area of life inonyatsoita mushi. Nokuti una Mwari kana una Mwari wakwana nezvese. Ko zvimwe zvaakushota izvi zvinobva kupi? Leprosy Mwari anoipedza. But vakasvika pakushanda nemunhu anayo. Sekunge vasingagone kuipedza. Nhamo iri yekuti murume uyu healing yake yakanga yatouya kare. But akanonoka kuidhamushira nekuda kwemasystems anti-explain. Mukadzi weSamaria patsime anotaura naJesu. Mukadzi weSamaria ndokubva aiwa Mesaya achauya. Mesaya achatudza chokwadi chese. Ari kutaura naMesaya akauya kuti Mesaya achauya. Chamupa kutadza kuona kuti chandakamirira ndochandinacho. Kwaiva netsika dzavo dzinoti maSamaria nemaJudha haadyidzani. So kana maSamaria aitomirirawo futi Mesaya akauya ari muJudha vanoramba vakamirira. Nokuti apa Mwari vapindura sekuda kwavo, but ava maSamaria vane kumwe kuda kwavo. Takamirira Mesaya achauya, ipapo vakataura naMesaya akatouya. Saka vazhinji zvimwe zvinhu zvatakamirira zvakauya kare. But zvakauya zviri kusaidira usingagone kugamuchira. Mwari ndipe murume akarongeka anogone kutichengeta. Ndobva wapfirwa neasati arongeka achazorongeka. Ndobva wati ndakamirira type yangu, uchiramba type yako. Wakomana munofara mutomunura yako. Ndozi vazhinji vanoyemura zvinotanga zvakadaro. Wakati hausi type yangu, achazokwanifaya kuva type yako asisina iwewe. Why? Nokuti hauzivi ramangwana, unofunga ramangwana. So mukadzi weSamaria tsika yekwavo ndoyamupotsesa kuonana naMesaya achiziva kuti ndiye. Saka anoramba achiti takamirira Mesaya, achitaura naMesaya. So zvingani zvandakamirira zvakauya kudhara zvakawandisa. Mwari vakavhura meso aHaga ari mugwenga, Haga akaona tsime remvura. Bible harina kuti Haga Mwari vakachera tsime. Aichema nenyota, Mwari ndobva vamuvhura meso akaona tsime. Kurati aichema nenyota ari patsime. Changa chakavharwa maokuona. So maopportunities mulife dzatinochemera dai Mwari vaita. Tiri kuotadza zvinhu izvozvo zvakatoitwa kudhara. But kusaziva kuti zviri papi inoita sei. Adamu was lonely. Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu ari ega. Yeti munhu ari kunzi hazvina kunaka kuti ari ega. Maari mune mbabvu inoita kuti vave two. Kuda kuti ane mhinduro yake iya ine problem.
zvizhinji zvatinonamatira nekuchema kuti Mwari itai vakakunzwa ende vakatendeka uye vanozvigona, but inyaya kuti hausati wakura yekuti unogona kuona kuti mhinduro yangu iri apa. So Naamani leprosi yake yanga yakapera kare, nokuti kwaenda achindokunda hondo ndokwaiva nehidini yake. Saka meseji yakapiwa nekamusikana kaishanda mumba kakamuti mukaenda kwedu Samaria, asi iye Naamani wacho akakatora futi Samaria. Kurati unogona kunotora zvisizvo zvisiya zvinochinja life. Zvinoitika muchechi kuti munhu anenge anyaya dzevanhu kwete shoko raMwari. Very possible. Anotokuudza kuti wivhi yamainhingi yane weakness 6 days. Anoverenga madays ewivhi dzevanhu kuti yagara sikama yani mazuva yakutokwanisa days 8 wivhi yemunhu riri kuparidzwa iri tsve. Tinogona kuenda munzvimbo ine zvinhu zvakatinakira tonotora zvisina basa. Takaenda kuchikoro vabereki vachitora varira kuti mwanangu aingetora afunda pasi, but taenda ikoko ende andaigona kunyepera kuti maticha anga serious. Why? Because muklasi medu muna mabasa. Improve yekuti maticha aitipa manotsi chaiwo, but zvandanga ndakaenderawo inini dzimoya taivashasha murongo area. Kune vanhu vasiya mazita pachikoro kwete kupasa kuita mukurumbira wembiri nemusikana. You are in the right place for a wrong reason. Some people go out, why are you in church? Indakakura navabereki vangu vari very strict. Vaidida chaizvo. Zvekuti vaindirovedzera kuti handina mwana unobva kuchechi pano. Mudhara kuti make matters worse, aitoti ukarovha kuchechi Sunday sadza upindi. Saka unogona kutoipindira sadza chechi. Mutengo wepamba pawo kwete wekudenga pamba. Saka zvakapashira kuti paunoenda kuchechi uri kuenda kunorejista sadza rako kwete kunonzwa zvokuparidzwa. Wati kuriwa jaya waigona kuteera vasikana chaivo. Pane kandaona anopinda kuchechi inopindirwa bebi chechi bebi kwete Mwari bebi sai zviri kuparidzwa zvese haisi nyaya. Vangomira kuti kutera kwaida kuona matargets evanhu dzimwe nguva they can be in the right place for a wrong reason. Sei wasiya ipapo wayama nekuti unzwa kutaura kwaMwari kusei usiri kuteerera shoko racho. You can be in a place chinodriva vanhu kuenda pazvinhu zvakasiyana siyana. So Naamani aienda kuSamaria vachinoita hondo achikunda. Rimwe dei ndokubva atakura musikana aitiwa muranda aishanda mumba make. Ndokubva aparidzirwa vhangeri inomudzorera kwaaiswera achienda. Pamwe ndakazoona kuti havadi manotsi manyowani. Vada kuramba vachidzorerwa pashoko raMwari pana Jesu ipapa kusvika vanyatsogamuchira uye nekutenda svikira zvaakushanda muupenyu hwake. Tine vanhu vekuti hauchada zvinhu uchaudzwa zvinyowani zvipi wakatenda ndiye. But matendero ako ndo ane nyaya. Hauna umwe Jesu wauchagamuchira wakagamuchira weNazareta yeyu akadeurwa paKalvari ndiye. Ndiye ari kuitira vanhu zvaasiri kuitira iwewe. Bvunzo wagowatisa ari kumakireni. Nokuti vanoziva anonzi rudo. God is love. So sometimes check your reason. So akaenda akanotora kamusikana ndokubva auya napo kumba. Kari kushanda kumba ndokubva akatendera kuti kambotaurawo. Remember musikana aya kuzoshanda kwete kuzotaura. But pane paakapiwa a chance. Rega ndikudze chinhu ipawo wana chance yekutaurawo muupenyu hwako. No matter their rank, their title, Mwari anoshanda nevanhu. Amen. To an extent yekuti maperembudzi ashefu akapera nekuda kwemusikana wendini. Mwari vane tsika yekudaro yekuti vanogona kushanda nemunhu wausingatarisiri kuti uyu akatoita munhu angatoshandiswa neMwari kuti ataure nokuti level rake rekusuka ndiro. A maid working mumba maNaamani was also the mouthpiece yaJehovha yakadzora chef. Naamani basa rake ni commander tsika necha yebasa rake kutaura vanhu vachimuteerera. Saka apa changa chakudenha hili kumboteererawo vamwe iwe uri une position yekuti unongotaura. Ukada kuziva kuti hauna chaunoziva muupenyu iva nimwewo kuti ndinoziva zvese. Knowing more does not mean knowing all.
Uri pamwe panoshota panotoda mwe munhu tambotaura life mako. Une rumwe rwendo rwausingafambirwa unofambirwa nevamwe. Une zvaunogona but kune nyaya dzekuti ukasara nehumble spirit zvimwe zvinhu hazviitika nokuti Mwari vakapa vamwe. Kana Bhaibheri richiti gogodza unozarurirwa, rakadii kuti vakasazarura pasa? I believe in breakthrough, but from what you need the respect and honor to those who are already inside. Kuti gogodza kunziremekedza vari mukati ndo vane right yekukuvhurira. Ndakazotisava kuti kunoka chaikoito riskiwa. Nokuti unogona kunoka vakawedzera kukiya chifukwa chiporisi. Pane kunoka kune hunhu. Nekunoka kwekutoti pano pashata. So kana Bhaibheri richitoticha kuti gogodza unozarurirwa, riri kukuudza kuti kune mamwe maareas akatonokwa nevamwe vanhu wekuti ukashaya ukama nawo mukati momamupimbiki. Mwabva kuti haiwa but tese tonamata Mwari andi kundiitirawo ndokumupita kwaMwari macho. Zvimwe akazviisa mune vanhu. Kune nyasha dzauri kutsvaka dzitori pani. Elisha achida kuzodzwa naElisha akatoziva kuti akazodza mutenzi wangu andikutera ndiMwari, haana kuenda mugomo, akatevera munhu. Munhu ari panyika ndiye waakatevera kusvika awana double portion by following, submitting and serving another way. Hazvireve kunamata munhu iprinciple yekuzvideredza pane chinhu chaMwari chaunotenda chiuye muupenyu hwako. So Naaman akapiwa message mumba yekuti mukaenda kwedu munonopora. But agara achiendako, aenda for different reasons. He was there kuSyria akatotora semushandi. Uri kuona iri nzvimbo yaenda kunoita hondo nayo ine kupora kwake. Kazhinji mwechina inokupa kurwa nepane pundutso yeupenyu hwako. Panofanirwa uchibatsirwa inzwa Naaman haasiri ari kudenhana nevanhu veSamaria. He was a commander. Ari kutungamirira hondo dzeSyria. Kunoti ari kushanda kubasa. Haasiri akamaka Samaria. Anongopiwa order nemukuru wavo kuti waisa. Unozama upenyu kune vanhu wekuti vanhu vaunongwa navo havanoti vadanhana newe. Waka hotspot waruvengo nevanhu vakavengana navo. Vanokuudza kuti kana uchiwirirana neni usataure nani. Munhu ndingiye haana kukutuka. Muisai muzvirimo kuti baba vangu kana vakasingawira nemun'ina wavo vana munotakura hondo dzemadzibaba. Hamuna zvamakatadzirana but maka hotspot waruvengo. Ngosvika kugara murai nemunyowani, so watanga kutaura naye anokudza kuti ndingaafira ndinga zvamauya munoziva uyakaipa. Akaipira imimi kama igara mese. Ndipei chance amboipa kwandiri. Kana masvika munzvimbo sasika nemunabvunza. Unoona sinambonaya. Vane nyaya dzavo vanhu. Ngwarira kupinda munyaya dzevanhu. Unotuka neakatumwa naMwari kukubatsira nokuti anga akavengwa nemunhu wamuseka naye. Ninguri, mari dzekuba. Wakaita research akabva kuti yani kuba. Ndakazona zvitodaro paFacebook. Mbavha. Unokuti sport pakuvenga vanhu neFacebook. Naaman hondo hadzisi dzake kubasa. Unogona kupinzwa kubasa rinokanganisa upenyu hwako. Uyu ane leprosi inofanirwa kupera aenda Samaria, but anotumwa namambo kuti ende munobvisa Samaria. Favor yakaitika muupenyu hwake, muhondo dzake dzese ane waakagona kungotora wakatogara naye. Kuti ane zvimwe zvaasina kunoisa. Musikana ndokubva vauya kuzoshanda mumba. Musikana uyu ane information inoita kuti upenyu hwashefu uite zvakanaka. Vakaenda kwedu Samaria vanopora. So murume akafunga kutora rwendo, instruction yaapiwa nemunhu asina rank. Vazhinji vanonamata kuti Mwari mutsai madestiny help paupenyu hwangu. That's a good prayer. But usati vanamatira madestiny help, do you know your destiny? Was any kind of help unofunza kuti ine chekuita nedestiny? Do you know kuti kune vanhu vane problem nhasi muupenyu nokuti kune vanhu vakavabatsira kwete vakavavenga? Hauna kundizwa. Ukaenda mudzimba chaiyo
mune vanhu vari kugara vachirovana vachinetsana, havana kutanga nekurovana nekunetsana. Pakanzi I love you munhu akazorwa neta, unoita kupfimbwa nenhamo yako wakuzvinzwa inandiprofita vanokobana kutanga iwe dambudziko rako ramumba kuti panzi vanhu makatowirirana kupinda mumba imo. Kiss kusuku chatu may kiss the bride. Nasi you may kick the bride. Hazvina kutanga zvakadaro. Namani nzvimbo yaari kuenda akamboirwisa for a long time. Endai kune muprofita ariko kunondopora. Ndokubva asimudza ngoro dzematombo vatanga kuenda Samaria. Havasi kuenda nezvekomanda, ari kuenda kunoudzwa zvekuita. Haasi kuenda mubato, ari kuenda kurespect nokuti kune zvakamunakira zviriko. But Bible rinoti asvika ikoko ndokubva apiwa instruction endai kunobvisa kurwizi Jorodhani. Ndokubva atanga ozati nevanhu vekuti unenge une problem but waa problem futi. Zvintu. Unotanga uine dambudziko wopedzisira wadambudziko. Unotanga uri munhu anoshaya asina mari wobva wakabhita zvokuti musociety waa problem. Hakuna chauinacho une hafu. Ndozvona saka hafu yai ndoko wefudai wanzwisa vanhu vakunyara hamusati mokunzwa statement yekuti munhu angatsiriko. Havasi kuti haana nhamo, vari kuti character yake yato nhamo kudarika nhamo yake, saka haabatsiriki. Akatanga aine problem. Namani anzi enda unogeza Jorodhani, zvikanzi kwedu Dhamasika kune nzizi dziri nani. Akoma kana muchiziva zviri bheta mawiri kuno. Wakangosangana nemunhu wokufita kumuudza chimwe chinhu ndiye anopedzisira akukudza. Anokubvunza mubvunzo uri pakati pekukudira ndiye anenge akukudza. Kwedu Dhamasika kune nzizi dziri nani. Vakuru, nyaya iyi haisingoenda mumvura wongogeza. Nyaya iyi ine chekuita nechiprofita chaKristu. Nokuti muriver Jorodhani ndokuchauya Kristu achibhabhatiswa. Saka kunzi you need an encounter with Christ. Nyaya haisi pamvura, iri muna Kristu anoita kuti zvako zviendeke. Sendikutaura Kristu mulife yaElijah. Utaona kuti Elijah akatora kuzodza. Elisha akatora kuzodza kuna Elijah. Elijah ndobva atora futi, John the Baptist, Bible rakunoti he came in the spirit of Elijah. So family yao anointing iri mufamily yakatanga naElijah akazodza Elisha. John mubhabhatizi ndobva auya futi in the spirit of Elijah. Saka John ndiye achabhabhatidza Jesu muJorodhani. Saka uyu paari kuti endai kuJorodhani mondogeza, anoziva kuti kune shasha ichauya kuzogezera imomo nekubhabhatizwa naJohn. Saka kana imomo muchiri kudzera baptism yaKristu, pindai kuna Kristu muporeswe. Ndinofara kuti muprofita akataurawo Kristu, nokuti dhenja inoprofita munguva yatava vanotaura anointing, havataure Jesu. I'm not against the prophetic, but mukandinyima Jesu mandikuwadza. Ndikagumira pamuri muri munhu mangwana pakabuda nyaya ndinofa. I've seen people who are disappointed nevanhu vamwana. Ringavapo vhangeri rinosiya kuti powerful. Yes, I see. But pakashayika Jesu pane nyaya. Saka murume uyu anodada nekwaanobva kune nzizi dzakanaka, but iye murwere zvake. But panzizi apa yamataure hainyatsoita kwedu kune dziri better. So why are you still sick with better rivers? Ari kunzwa nyaya yemvura, munhu ukasakura pakunzwa unoudzwa zvinokubatsira una sekungabvana zvataurwa nokuti unenge kuziva kuri maona. Kana kuziva kwako kwaishanda sei kwakusiya pastage yauri? Stage yauri hakusi kushanda. Sunda unyana kusendera unopa munhu anobasa kumbinabachako but ndokwauri papa. Koeka ukonyuma kuti zvinenge hazvishandi. Kwedu kune nzizi dzakanaka. Imwe information yaunodada nayo kuti handinoziva, haparidzwa here hapana iripo. Inzwa there are times yekuti panotaurwa chiri simple
Yetu watu ndio sasa deeper. Mu deeper yacho hiyo si jakusia ulipa. Remember Moses. He was not a good speaker, but he was highly anointed. Jokuti pari papa cross Red Sea. Apadi good English. Ngosunza chini. Unazara watu vanhu wangu ndakusarudza mutungamiriri wekuti vadzokere kuIjipita vada kubackslide kudzokera. Chakaita kuti vashayi vanovatungamirira vanga vane vanhu vanogona kutaura but vasina kuzonzwa. Saka paRed Sea apadi grammar. Kana church ndezimwe nzvimbo yawakaenda ine information yegona kuchinja upenyu hwako. But adzikondere kuti unenge information inofunza kuti iri better. Yes. Kwedu kune nzizi dzakanaka dziri better. Yeah. But wona dzakusiya vakadai. Izvo dzakanakira vamwe vanhu nokuti havana leprosi. But yako situation inonida river Jordan. Yes. Usakope formula dzevanhu kwatinobva kwakasiyana, mararamiro akasiyana. Mumwe anoenda paanoita zvichitoita zvako iwewe zvinotoda Jordan. Yes. John chapter 9, murume aivapofu akaiswa mavhu naJesu nokubanzi enda unogeza kuriver Siloam. Jesu akatotaura business anongoti enda unogeza. He mentioned the river. Why? Nokuti river Siloam kana iri kure unogona kubatsirwa nevanhu vakakupatishire mvura padhuze. Saka ukageza neimwe mvura zvayo aiwa unochena but unamba uri bofu. Yeah. Chinopedza upofu hwako ndochanzi naJesu enda kurwizi Siloam. Bhaibheri rangu rinoti Siloam zvinongoreva kuti kutumwa kana kuti be sent, which means kuna akadanirwa nyaya yako. You can go somewhere or receive a powerful word, but chinochinja life yako is the anointing iri connected to your situation. Saka ukasaziva kuti rwizi Siloam unobatsirwa nemumwe mvura. Amen. Yeah. Haisi mistake kuti uri pano nhasi. Mweya waMwari unokudhonzera pane zodzo retransforma life. Nekuda kwekuti vafundisi kana vakawanda but ziva kune Siloam inopedza upofu hwako. Ukaudzwa nevasiri mapofu kuti ndokwedu hakuna kana problem. Takatosiyana. Ndikaenda ndinonochena but yekuona ndati. Unoenda kuona muzoti apa ndoparipo apa panochitira apa ndopeda. Ziva dambudziko rako. Namata Mwari vakuratidze pane rimwe ramakombo ravanokuratidza ivo nechekuita neanswer life yako. Ndaishandisa pane imwe nzvimbo ndando kuSouth Africa ndaanodzoka nezuva. Kune vanhu vakatravhera nenzvimbo inonzi Hermanus zava 200 kilometers pamutown Cape Town vachiuya kuservice. Kuri 200 km. Zvanzai wamuzive sei tinamba tichiuya pano. Unoziva kuti spiritually distance haina meaning. Kana uchiziva panotransforma life yako. Murume uyu anotaura nzizi dzakanaka, wokwatisiramo dzakanaka, but dzakanakira iwe mberi. Dzine chekuita nesituation yako, kana vazhinji vaunoona vari kuchena ikoko. Ndaishumira kuSouth Africa. Ndikati unoziva kuti masystem epanyika usapope tsvaga kuti Mwari anoda kuti uite. Why? Because haichiri munhu wese favor. Pabetside mvura yegongodzwa atanga kupinda anopora. Kureva kuti ari active akangotangira vanhu ndiye anowina. Kana uripo unozongoudzwa kuti mutumwa angauya kwaone. Mapofu anga aripo. Saka ipapapa hapaitire bofu favor. Pabetside mutumwa anouya kugongodza mvura. Saka kana usingaoni ndozoudzwa neunzi angauya. It's a system redesigned. Panyika pane masystems akawanda. Kuenda kuchikoro ukafunda so unaona basa rakanaka iwe wakashaiwa mari bino chikoro. Imwe system yatokurova iyo. Ukaona wako kumsora anokuziva anokumirira iwe hama dzese dziri kuzasi. Imwe system yatokurova iyo. Kune vamwe chakamuitika favor muupenyu hwake akangororwa nemunhu ane mari. Imwe system iyo. Isangotora natekateka ndio tatorowa futi papa. Haina isuka. Life haina formula za ufungidzira kwenu. Bible rangu no, the rest is not the swift of the battle of the strong, but time and chance are given to all. Munhu wese anokana nenguva yake, but unozwana kupi muna Mwari. Formula za unozwana kuti ndakazodai ndikadai zvangu zvikaita ukati sai wewe hazviti.
dai pakaita vanhu vakakopa zvikuitwa naNoa vovakafuti areka yavo pasite vokopa mameasurements emetro yaashandisa vainyura with correct measurements. Why? Bible rangu rinoti Noah found favor in the Lord, not the ark. Saka nyasha dziri muna Noah ndo dzinoita kuti ngarava yake isanyura. Kwani ngarava yake wakamusha. Noah the person. Saka chero munogona kuhodha zvakafanana but mukatengesa zvimwe zvinopera. Havasi kutenga zvinhu vari kutengerana zvinhu. Kune vanhu vanotakura favor. So chinonzi favor manje you cannot copy. You can submit to grace for flow muupenyu wako. Yes. Asitezi kuti avarikuita undoita. No. So Naaman wakaenda apedza kuita ndinofara taiva nemuranda wakaenda naye. Ndiye akazomuti no chef zvakaura zvazvinambooma izvi. Mandi kungoita ini muone zvinoita sei. Paakateerera muranda wakaenda naye. Akaenda kuJorodhani akadzoka right. Akadzoka zvaita but amboita nharo achitikweri kuri beta. Mweya wenharo uri mumuvanhu pese pane pundutso yake kune mweya wechino unomupa nharo kuziva kuoma musoro. Moses akadanwa naMwari kuti abuditse vanhu muIjipita. Munoziva here kuti Moses asati abuditsa vanhu muIjipita vanhu ndo vakabuditsa Moses. Akatozoonekwa naMwari akufudza makwai iye ari profeti. Vanhu ndovamuti tinokutengesa ori amunibva pano. Vanhu vane tsika yekudzinga zvinobatsira. Kusvika mambo vavorota zviroto zvakatambudza Ijipita yese. Vakazoudzwa kuti kune murume ari kujeri anogona kurapanura zvinhu. Vanhu vanozosunga maanswers. Mambo akatoudzwa kuti kune murume ari kujeri anogona kuzvirapanura zvehope. Akatotibatsira tiri kujeri. Nyika yese iri mucrisis but help iri prison. Vanhu vane tsika yekusunga panobatsira. Vanhu vamutsirwa Samsoni naMwari vakaenda varume vakanosunga Samsoni netambo vacho kwaIsraeri vakanomusunga. Vanhu vane tsika yekurwa nepanobatsira upenyu hwavo. Aenda kuSamaria kwasho ari kunoita nharo ariko. Wasati nevanhu vokuti kana vauya kuchiita kufunga zvaraiti vanozoita nharo muno. Asiya nyika, asiya mabhawa, asiya wouya muno akusoma musoro iwe. Saka makaingei manje. Ini vakadzidzi vaJesu ndati Peter akasimba because vakabatwa Jesu vese vakatiza. Peter ndiye akaramba akamira achitevera kusiri kupenda Jesu. Ngati inoshasha ine mwoyo. Paakazobvunzwa nemusikana uyu mumwe wacho ka3 hatimuzivi. Saka watevererei kuzorambira mberi? Sure, nyika wakasiya ndobva wauya muchechi. Hauna chaunomira nacho chiri muchechi. Vanotishandisa, vanotibatsirira. Zvinhu zvavo izvi vada kutiitisa. Saka sure ndokutosiya nyika wauya zoita nharo muno. Mweya yechina haitye kuti wasvika paright place. Unouya paright place but woita something chikuti vanhu vanotya saka akainge munhu. Ndaitaura kuconference yevarume sometime. Ndikati imwe danger yamo muupenyu kuroora munhu akuda kuroorwa kuita mukuda. Zvinoita kana. Asamutsana kuti munhu asatoroorwa tibvunzana sikana. Saka kana apa period yekuda kuroorwa shuwa anotoda. Zvekuti unogona kumuroora uchitodzana nokuda. But achimhanisana nenguva dzake. Saka time iyoyo manje. Chakamupusha time get love. Kuengapera. Ukasagona kuzviona kuti ndakaroora nyakuroora. Mawana. So Naaman auya kuSamaria atitarisire munane nharo kana wauya kuSamaria. But kune vanhu vanopinda muzvinhu kuti pamwe ane mwoyo anoda zvinhu zvaari kuita izvi. But ndoma anooma musoro menyu. Pana chaanonzwa nemurume ana chaanonzwa. Ndijairira kuda kundiitisa. But sene mari kuida nice band. No, that's band akauya instruction esa. Handidi kuitiswa kujairira. Handidi kupisa musha. Uri pano ka. Kune mweya wenharo kuti manager acho haisiye
tena ateri ana utafia pale ana yazofa wakati nenda wanyanywe kuana mimi ufira umeshindwa no chanzo alichokuti zio cha wakafamili kana maenda kusamaria mchirwa jataro waiko ko irozisawa hakuna murwera anodza chiremba ndio unoudwa manzikani kuita kuti mukandipani maana ti mafano mtu ziva kuti ndo anoshanda maingi bona kugamushira dzidziso iyo yawagamushira inenge yakangopfava kunge isingashande maingi munhu inoda zvakaoma kuti azoti zvinoshanda inaingoshandirwa kudhara waita nguva usiri pabasa ukangobatwa musoro receive your job unofunga kuti pamwe asina kusorevisa makoresa receive your job unodzinokudzira musha kuti wotenderwa chimwana mvura usanda akuenda kubasa chikaitotinga kuomaoma wanzinotenga pano vanotenga zvakatika mvura yemunyanzo ndakuripinda iri maindi yemunhu yakati zvikangoti wome zvaserious saka mungonzi enda unogeza kujorodhani maprofetsi enyaya but paakaenda akadzoka aright nguva yese aitouya muarea maanopora zvoreva kuti kuporeswa kwake mwari vakagara vakuronga kuti unopora pasamaria but ndobva abatwa nedhimoni rekuti unoenda kusamaria kunoita hondo chete zvaurikurwa nazvo izvi dai wakadzikama mushemushi waitobatsirika zvinhu zvikaita mushi samaria ndokwa unopora but ukaenda iko tarisa behavior yako mumwe aduvhangeri nyowani akatoudzwa zvinoshanda muupenyu nawo unotouya kuhondo nzvimbo yawakanzidzikama upore muteereri ndo nzvimbo yaunoita fight dai mwari atibatsira ndiri nemwoyo wakadzikama mwari ngandite kuziva kuti I don't need to fight in this place. I need to learn and apply this knowledge. Andofunga chechi yacho haina power. Hakuna almost every scripture wakaparidza. Saka unavire uchiparidza